Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi, varoyi avo vawanikwa vari muyadhi mevaridzi vachinzi izvo vangowanika kunze kwakuchena vari muyadhi, asi pakutaurwa kwenyaya iyi vari kunzi ndanatete e, vemuroora wepamusha pano anga achirwara. Saka chiitiko chamuri kuona icho chaitika, saka zviri kunzi munhu uyu akafamba akaenda kwasekuru Musundagore ndiko kawanika. Aiwa, musavarove, musavarwise, musavarwise, musavarwise vana, ngavasarwiswe, musavarwise, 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 musavarwise. Eh, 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 pamusoro, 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 eh, pamusoro. Ndo zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe izvi, ndo zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko icho chamuri kuona chaitika mhuri yeZimbabwe kunzvimbo yatiri, eh, ndo mamiriro azvikaita. Eh, mirai tichida kuti tinzwe zvizere kuti chii vanhu ava vasvika panapa kumanguvai, zvafamba sei, eh, chinzwe kuti zvamira sei chiitiko ichi. Eh, makadii mukoma? Ndokumbira kutaura newe panapa. Eh, zvakanaka. Eh, tipewo nzeve vabereki, tipewo nzeve vakomana, tipewo nzeve vabereki. Eh, mukoma, mungataura kuti chii chakaitika panapa? Chakaitika kuma 4 kwakuchena. Ehe. Saka ndopa ndaona ndazwa iri noise. Ehe. Ndazwa uri mutsindo ndatoshamisika kuti chii chaitika. Ehe. Ah, ndakangoti sezvo kuno kumayadhi kunofamba mbavha saka ndangoti ndozobuda kwachena. Ehe. Saka pandazobuda kwachena ndopandazoona vari ana tete vangu. Saka zvandishamisa kuti nokuti amai vangu vari kurwara izvezvi. Saka pane kwandakaendawo kwandakararidzwa neshamwari kuti ndinobatsiriko mushure meurwere wamai vangu, ndakaenda kwasekuru Musindagore. Ndaenda ikoko pane zvandakabatsirwa nazvo, ndikaitawo ini handina wandakaudza nekuti ndairwadziwa nekurwara kuita amai vangu. Saka ndazoshamisika nhasi ndopandazoona chiitiko chakadai ndichibata vanhu vakadai sana atete vangu ava. Ah, zvinosirisa mhuri yeZimbabwe. Eh, chiitiko chiitiko chamuri kuona ichi mhuri yeZimbabwe chiri kuitika ichi chiitiko chamuri kuona ichi, varoyi vari kuoneka avo, varoyi vawanika muyadhi. Chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe chaitika, ndiye murume wacho anga achirwarirwa uyo. Eh, tichada kunzwa zvizere, tichada kunzwa zvizere. Chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona, chiitiko chaitika ichi mhuri yeZimbabwe. Uyuyu eh, pamusoro yarume, ndokumbira kutaura nemurume uyu handika. Eh, anga achirwara panapa ndiani wenyu, mungatizivisawo? Airwara ari kutorwara izvezvi ndiamai vangu vari Mai mumba. venyu. Ah, zvakanaka, tichada kukumbira kuti tizowana kuda kutaura navo, eh, mutiudza zvinhu zvakafamba zvichifamba sei, toziva kuti makabatsirikawo sei kuti mhuri yeZimbabwe iri nematambudziko akadai sokuti inge ichibatsirika. Saka mhuri yeZimbabwe tichange tichikuzivisai kuti zvichamira sei. Takuwana nguva yekuti titaure namai ava, ndivo vanhu vacho vamuri kuona avo vawanika mumusha wevaridzi. Eh, mhuri yeZimbabwe, ava ndivo mai vacho, eh, vari kurwara, vanga vari pakutambudzwa nenhau yamaona iye. Ndivo mai vacho vari kutambudzwa ivava. Eh, eh, mwana wacho ungagare padhuze namai vako ipapo, eh, ndikwanise kutaura newe. Ah, muzukuru haana basa ake, ndingambotaura nevava ya. Eh, mukadii shamwari yangu? Ndakasimba. Eh, ndiwa ndiune wasangana nechiitiko chatanzwa ichi? Ah, ndasangana chimwe chandirwadza ndikuti nanhasi ndachiri ndakabatikana. Eh, shame. Sinokwanisa kuti ndoita sei. Handarwadziwa nezvandaona panze apa natete vangu, ndasingafungi kuti kurwara kuita amai vangu kuti ndo zviri kukonzeresa, kuti ndo vari kukonzeresa. Ndakambofamba ndakatenderera, asi nekuda kweshamwariwo dzakazongondibatsirawo dzakanditi endo kuZimre Park kuna vanonzi Sekuru Musundagore. Ndakaenda ikoko ndakanobatsirwa, ndakapiwa hoko, ndakaroera pagedhi ndikatenderedza musha wangu. Saka vakangonditi uchaona zvichaitika, ini handikwanisi kukuudza kuti muroyi wako ndiani, asi ndiri kufara zvikuru because varoyi vangu ndava ndavaziva. Ndabatikana hazvo, ndakaparadza pfuma yakawanda kuti amai vangu vasvike state yavari.